maZimbabwenzi makadii zvenyu? Aiwa, kutaurawo kakungotaura nyika ndeyedu iyi inotogadziriswa nesu. Taisa musoro pamwe chete. Dambudziko randiri kuona nderekuti dai kuti mapoliticians edu ese anoteererawo zvinobva kumatimani enyika, zvimwe zvinhu taingobatsirana tobuda mumatambudziko atinenge takatarisana nawo. Zvese zviri kuitika izvi zvinowanikwa pane vanhu panototaurwa chinotsvagiwa ipapo chinonzi runyararo peace. Mazvona, dai kuri kuti kwaive kuri kuti vane chokuita nezvazvo vanoteerera, matambudziko ese wayaya angadai akatopera kudhara. 2019 angadai akatopera kudhara tatogara zvakanaka. So mazvona, solution yeglobal peace iri pano, ndinayo inini, zvokuita tinazvo, asi kuti ubatsirwe ndo zviri kunetsa. Kubva kuhurumende yedu chaiya, kuinformation kwesoka vanongoitawo zvavanenge vachiita, politics chete. Kuenda kumapepa nawo ese vakangofanana, unotozwa vachitokubvunza kuti wakatumwa nezvauri kutaura izvozvo. Zvinhu zvinobvunzwa nemunhu ane njere chaizvo zvokuti kana munhu achikubvunza kuti wakatumwa nani zvawakaita izvozvo, wakazvitumwa nani, atozva ndikazokutaura kuti ndakatumwa naMwari unonomutora kupe Mwari wacho. Andiri kuzoona manje zvimwe zvinhu ngatiitei tichibatsirana mufunga. Hazvina kumbonaka zvatiri kuitirana izvi, hazvina runyararo. Zvinounza runyararo tinazvo, mazvona. Saka muda kuti paitwe sei? Hatidi sei muno muZimbabwe kuti tiite zvinhu zvedu zviri straight? Tinongonetsana nezvinhu zvidiki zvinogadzirika nyore nyore. So mazvona, ndakataura pamashure apa ndikati ini pachangu ndine zvimwe zvandakaitawo zvakangofanana nezvakaitwa nemakomrade GNU. That was my project. Iprojekti yangu iyoyo. Kwete vambeki vakazongobuda zita rangu richabudawo rini kuti tibatsirane. Mazvona manje, iye zvinochiona zvichaitika ipapa, panotofanira kuti hurumende yemubatanidzwa apa, kuti hurumende yemubatanidzwa tobatsirana tichibva ipapo tichienda mberi. Indaa so nai vedu tingangonesekana tichigonesa. Hazvina pisi zvese izvi, hazvina pisi zvatiri kuita zvese. Iye zvino mhuri yeZimbabwe havachatombozva kuti toita sei, asi chandokumbirisa ndechekuti varwi vehondo yedu yerusununguko yakaudza rusununguko muno, ivavo zvavanenge vataura ivo varwi vehondo ava, vanhu veZimbabwe havambozvipikisa. Saka varwi vehondo ngavatibatsire, votaura voita zvavanofanira kuti vaite ikoko, nokuti isusu hatina chatokwanisa kuti tiite tiri vanhu zvedu. Mazvona, saka varwi vehondo ndo vanogona kutibatsira kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Takanzwa zvichinzi masvingo yagoverwa mabhasikoro, vachinzi vachabhadhara kupera kwegore. Bhasikoro rega rega $5. Hamene kuti mangani akagoverwa, hatina zvatinoziva. Nhasi uno independence yeZimbabwe from 1980 haina kubvira yakaitirwa kurutivi, yaitirwa kuGokwe. Vanhu vekuGokwe musarare nezamumukana. Inhau yekuti mhuri yeZimbabwe independence iitirwe kuGokwe. Vanhu vazhinji vari muGokwe, I think kana ndisingakanganise 3/4 yevanhu vanogara muGokwe vakabva kumasvingo. Haisi nzvimbo yavo iyoyo. Saka baba ava vari kuteera vanhu vekumusha kwavo ndo vari kutevera, ndo kune sapoti yavo. Isisu hatiite zvinhu zvakadaro izvozvo. Toda kuti tive napresident asingazive kuti iwewe unobva kupi, iwewe wakazvarwa kupi, uri kubva kwasabhuku ani, asi kuti manhangachenga ose hapana risina mhodzi. Ndio president watiri kuda isisu. Izvi zviri pachena kuti zvino umbavha nekuda kutsvaga vanhu vanodzivirira umbavha, vanosapota umbavha.
president dawangoita step down chinyararire, there's no problem, but toda kutsvaga kuti idzi mhondi idzi mbavha idzi dzanga dzakavapoteredza dzichitora mari yenyika votipa kamari yedu, vodzosera kamari yedu. Zvakataurwa navageza kuti vanhu ava ngavasungwa. Kana vasungwa before anything ngavatanga vatipa mari yedu vozopuhwa mutongo wavo, vodzosera mari back kunyika kwedu, vozopuhwa mutongo wavo. Hazvisi kuzoita kuti vapuhwa mutongo mari dzichirovera mune dzimwe nyika mavanenge vakadzibhenga, tiri kudzida back in the country, then vozopuhwa mutongo wavo, full stop. Ipapo hapana kunyengererana. Kunyangwe zvikadii vana vageza, comrade Geza Bombshell, zvikaoma vanhu ngatipindei paground. Vazhinji vakagadzirira ma-ex-combatants, ma-ex-war-vet, vakatenwa kuparamilitary, vakatenwa kupi. Iyo Geza, vakatenwa kugeza, kwageza and whatever. We are a lot of people takatrainwa, but hatina zvatiri kuita, takatogara tiri kumirira kuti go ahead iri kubva papi. I'm very sorry. Muri kutamba nenyika, mapurisa, beware. Tiri kuda nyika yedu isusu. Nemiwo futi ndeyenyu nyika iyo tiri kurwira upfumi hwedu vana veZimbabwe. Nemi mapurisa muri vana veZimbabwe, ngatiurwire upfumi hwedu tiri pamwe chete. Geza is not wrong. Forward with Geza revolution. Taneta. Hatichadi kuramba tichinetsana nevanhu. Hatichadi kuramba tichitambura, tichishorwa nedzimwe nyika, tichitukwa, tichididi kuita sevanhu vasina pfungwa. Ende muZimbabwe imomo manje mune godo. Vageza vakazopuhwa mari. Vageza ndovada kuzodai, ndovada kuzoita chiko. Kwete. Tarisa kuti iwewe uri papi. Uchapuhwa $10 naso unoinwa musombodiya. Yapera, komangwana uchadii. Uchapuhwa $10 kana $20. Enda unopisa musha wamadzibaba weshanduko. Izvozvi maupisa usiku uno mapuhwa $50 kana $20. Yapera maswera muchini wadoro. Mangwana uchata zvipo, wotumwa futi kumwe, ngozi inoyamba mako mwana wamai. Be very careful. Be very careful. Ende nyaya iyoyo kana yasvika pakukora muto vamunanga vagova kuti handizvizive. Ende zviri zveshuwa havazvizive nekuti havasiri vanenge vakazviita. Iwewe wacho ndiwo unenge wakazviita, mwana weZimbabwe. Uchigarisana nehama yako, munorwadziwa sei mumwe munhu muchimupisira musha wake, mhuri yake ichitambura, achisara asina chinhu? How do you feel? Ngative vana vane rudo mhuri yeZimbabwe. Ngatisave negodo. Zviri kuitwa nevanhu ava vanonzi vari wrong nepamusana pekuti vanhu ivavoka vada kubviswa vachivava, havasi kuda kubva, havasi kuda kubva. That's why vachikutaura kuti vari wrong, vari kudidi, vari kudidi. Vanhu ivavo zvigananda, havadi kubva. Vari kuziva kuti pasi pesadza pane imwe nyama. Ngatitsvagei vanhu vanotimiririra, ngatitsvagei zvekuita, tione vanhu vanotisapota. That is very bad. Changamukai vana veZimbabwe, musarariswe nezamu mukana. Musafambe makaberekeswa mbudzi nezamu kumusana, inozvarira kumusana ikwako ikoko. Uzodii mangwana?